Oyo Musha, Diri Ose, Ledakua, Shami Moyo, welcome. Lucy Mufuze, Mangwana Naka Naka. Yuchengeta, Shami Moyo, aye. Chakwamuri, Reward to Pararano. How are you? Hallelujah, Chokwadi. Right, Zicheri Tindanga. Awa ibo pana 3 king. Pana 2 kings 3 verse 16 to 18. 2 kings 3 verse 16 to 18. Ngatipinde mushoko redu mwari wachitira zvakanaka. Fungai mawadze. Welcome. Welcome mwari wachitira zvakanaka. Yes, Faresi Mutengwa. 2 kings 3 verse 16 to 18. 2 Kings 3 verse 16 to 18. And our theme ichibva yataura kuti God's ways are not our ways. God's ways are not our ways. Tida kungo analyze mufunge zvenyu zvinoitwa naMwari mukati meupenyu hwedu. God's ways are always not our ways. He always has something for kuti akunyurure kubva paunenge uri. He always makes a way no matter situation yonenge wakatarisana nayo. No matter situation yonenge wakatarisana nayo, he always makes a way. He always makes a way. Saka tuda kutasa pana 2 Kings 3 verse 16 to 18. Allow me to read New International Version. Vima jimamo ya chiti joina New International Version. And he said, this is what the Lord says. And he said, this is what the Lord says. I will fill this valley with pool of water. I will fill this valley with pool of water. For this is what the Lord says. You will see neither rain or wind. You will see neither wind or rain. You will see neither wind or rain. Yet this valley will be filled with water, and you, your cattle, and your other animals will drink. This is an easy thing in the eyes of the Lord, and he will also deliver Moab into your hands. He will also deliver Moab into your hands. Yezo nyasha mangwana naka naka. Washika tiri kuverengwa. Chirengwa chedu chiri kuna 2 Kings 3, verse 16 to 18. Mwari wakumbore kuverengwa kwe shoko rao mangwana ni anu. Mwari wakumbore kuverengwa kwe shoko rao. Nyaya tiri kutara indi. Elisha kutara pana verse 16 to 18. Arukuta udakuti, this is what the Lord says. That says the Lord, that says the Lord, this is what the Lord says. As long as it's the Lord that has said it, as long as it's the Lord that has said it, he will make sure it comes to pass. He will make sure it is not toitika. And I will fill that valley. I will fill that valley of yours. I will fill that dry valley of yours, Lena Squire, as you join us. And I will fill that valley of yours. But you will not see wind or you will not even see rain. And I will not see rain kana chi aiwa. Uchamuka mangwana mangwana ani, that dry valley of yours yawe filled with water. That dry situation of yours yato chinja yawe filled with water. And because nothing is impossible with our God. And nekuti nothing is impossible with our God. Eo machipochi mbota urachokwadi kuti nothing is impossible with my God. Someone just personalize this kuti nothing is impossible with your God. Misho shamiarira, nothing is impossible with your God. And Elisha arikuta urakune hondo. Elisha arikutaura kune hondo yeva Israeli. Arikutaura kune hondo yeva Israeli. Arikutaura kuti arikutaura mawedza yakuti, that says the Lord, mangwana ndichange ndazadza your valleys with water. Arikutaura kuna Jerome, king of Israel, and Jehoshaphat. Jehoshaphat na Jerome, the king of Israel, ne king of Judah, vanga vabatana pamwe chete vakaita mubatanidzwa, vakati tira kuenda kunorwisa muvengi wedu. Vari kuenda kunorwisa muvengi wavo, ivo vakafunga nekufunga kwavo kwenyama kwatinofunga isusu every time. Mai chimenya, welcome, mangwana nakanaka kwamuri mama. Vakafunga kuti, we are going to tikabatana, obviously it's going to be defense in each awanda kana tichinge tabatana. Kana ichinge yawanda defense, toba tatora our chariots, our horses, zvobva zvawanda toba tenda toba tanorwisa muvengi. Iwo vakafunga kuti kukunda kuri mumaoko avo. Vakafunga kuti kukunda kuri mavari. Mwari akati, rega ndikusiye muronge zvenyu, rongai zvenyu. Esteri Dewanzi, ronga zvako, ronga zvako. As long as usiri kuisa Mwari, Mwari vari kuzomirira kuti uchange
uchawa chaga chete, uchawa chaga chete. Saka Jehoramu na Jehosafati vaka unganidza, vaka ita mbatanidzwa dzavo, vaka iti, iko zvinoti akuenda kunorwa, iko zvinoti akuenda kunorwa, nekuti alliance yedu yanyatso simba, nekuti tativa Judah, tikava tativa Israel, tava batanidza, chokwadi we are going to conquer. Asi they forgot one thing, kuti kwavari kuenda, ukuvari kuenda kusina mvura, kwavari kuenda in a valley that is very dry. Saka hanzi vari kuenda kudaro vakati vari munzira vari kufamba. Now it was 7 days. After 7 days, they realized that there was no water. They realized that they needed water. Kuti kunyange chonga wakabata, kunyange chariots aone mahorses au. Zvanga zvaneta nekuti vanga vanenyota, vanga vasina chekumwa. Mama Duwe, welcome, welcome. Tiripana 2 Kings 3 verse 16 to 7, 16 to 18, Mama Duwe. 2 Kings 3 verse 16 to 18. Yatapa theme yekuti God's ways are not our ways. God's ways are not our ways. Yatikutara nema kings maviri. Jehoram, king of Israel, na Jehoshaphat, king of Judah. Vakaita mubatanidzwa vakati ngatiendei tinorwa nemuvengi wedu, ngatiite mubatanidzwa tinorwa nemuvengi wedu. Asi vari kufamba, they forgot to inquire of the Lord. They also forgot kuti Mwari vanotobvunzwa kuti toenda here kana kuti toregera. Saka iyo vakafunga kuti mubatanidzwa wedu wakasimba enough, saka it's enough takuenda takadaro. Asi Mwari akavasiya. After 7 days they had to look for God. After 7 days they had to look for God. Nekuti vanga vane nyota, vanga vapererwa, vanga vane nyota, even their animals were now about to die nekuda kwethirst. And then Jehoram, the son of Ahab, was not so rooted. Mwe king anga is not so rooted in the word of God. And his reaction was panic. His reaction was panic. Se kupanika ko unoita Elizabeth munyukumashani se. Kuti maiwe zvangu ndaparara pano. Maiwe zvangu ndaparara pano. Saka Jehoram anza anodeedzira akati, the Lord has brought us together. Kuti tiitwe kanyama kanyama tiri pamwe chete. The Lord has brought us together. Kuti atipe mumaoko ema vengi vedu. Asi Jehoshaphat, mumwe wachona the other king, akati ngativimbei naMwari. Sheli na munyuki mazara vimba naMwari. Anzi ngativimbei naMwari. Ngatiendei kune muprofita. Anzi akanyatsoti, is there no prophet in Israel? Hakuna here muprofita mukati meIsraeri? Chalini maupa, hakuna here Mwari mukati meupenyu hwako? Pozvetinokunzwa uchingo complaina day in and day out. Hakuna here Mwari mukati meupenyu hwako? Is there no prophet in Israel? Is there no prophet in Israel? Saka hanzi vakati, let's go to Elisha and let's inquire. Let's go to Elisha and let's inquire kuti Mwari vari kuti kudi. Ndopa vanosvika pana Elisha patatanga kutaura. Elisha obvunzwa kuti toita seiko? We need water and we need it now. Onai mbogoro dzedu dzakutofa, our horses are dying of thirst. Nesu masoja edu akufa nenyota. Sekufa kwenenyota kwauri kuita in that situation that you are. Right now you need water. Right now you need help from the Lord. You need help from the Lord. Poru kuenda kuna apostle, poru kuenda kuna Elisha wako mzwara nasi. Elisha wako wacho ndopa akukudza zvinhu zvinoshamisa. Ndopa akukudza zvinhu zvinototi unoti nai Elisha maakupenga here, nai apostle maakupenga here. Nekuti hanzi pavanosvika kuna Elisha, pavanosvika when Elisha was summoned in, about the situation, iye nekuti he was a man of God and with solutions that were mind blogging. Munoziya Elisha na Elijah ka, their solutions were always mind blogging. Zvai kusiya ushiya soti nai vedu we. Asi ndipo pane theme yedu nhasi yekuti God's ways are not our ways. Ruth Water. Ruth Water, you are here. Oh my goodness. Oh my goodness. Well done, my sister. Well done. Well done. Well done. Ruth Water. Ruth Water. Mwana wa mama wangu na dedi wangu. Mama wangu na dedi wangu. My priest Water. Well done, Ruth Rambochuya, okay? Every day, Monday to Friday, 5 a.m. will be live. Every day, Monday to 5 a.m. will be live. Saka hanzi zvonwa chenda kuna Elisha. Elisha akatanga kuvapawo zvakewo, his solutions dzakewo zvake. And solution yaakapa this time, his answer to the state of things that was way out of, it was way out of the ordinary. Answer yake right now, pane situation, irikuda immediate solution, irikuda immediate answer. Iye ndopa anotaura kuti you need to dig trenches.
You need to dig trenches in that valley that you are. Molishoniwa, une zvauri kuda wakuenda kuna apostle, apostle wako kuti tora mvura. Apostle mvura isati yakudiwa right now. Chiri kudiwa ndiri kuda Boaz right now. Chiri kudiwa ndiri kuda mbereko right now nekuti murume akutonditi ndibude mumba. Chiri kudiwa right now, I need an immediate solution. Saka you cannot tell me kuti tora mvura ndinamatire ndidini. What is that water going to do? Ndo zviri kuitwa na Elisha panapa. Ari kuti you are going to dig in that dry valley. You are going to dig trenches. You are going to dig trenches. Ma trenches kana chuma ziya mihomba. Mihomba yatinoita iye kuti inozovata mvura pakati. Dig trenches. Yes, mama Masunda mamutswa kana tete my Oliver. Well done tete my Oli mamutsa mama wangu na daddy. Welcome mama na daddy. Welcome mama na daddy. We are on our theme yatiri kuti God's ways are not our ways. Mufunge zvenyu sometimes tinoda kuti tinoda we want to tinoda kuti isusu tiwane tirenda kuna mwari tine our solution. Kwena chiti mwari tirikuda kuti zvidai. Patrick Takaedza, welcome my brother, welcome. Tinoenda kuna mwari tine solution yedu. Asi avava these two kings parikuenda kuna Elisha. Elisha arikuvapa a mind blogging solution. Hanzi in the valley that you are. In that dry valley that you are, Mishosha Miarira, you need to dig trenches. You need to dig trenches. Ita miomba mauri imomo. These two kings vanotarisana obviously. Vagoti waakupenga here na Elisha. Waakupenga here tigo diga in trenches then what? Then what chero tika diga is in we are in the dry season. We are in the dry valley. Marriage yangu yakaomesesa. How can you say to dig trenches? How can you even say kuti ramba ushinamata? How can you say kuti hanzi zvonisa mihomba zvichaita? Inobvepi mvura yacho? And on top of that, Elisha arikuti, you will not even hear a wind. You will not even hear a wind. Kana kuona kakore, kana chinye bata, anzu chamuka. Those trenches azara nemvura. Anzu chamuka ma trenches azara nemvura. Sometimes God's ways are not our ways. Sometimes anita sekunge, you know, anita sekunge, zvisinga make a sense, sort of so. Kuti, how can you be saying this? Naichipo Ruben, how can you be saying this? How can I go and dig trenches in a valley? In that valley that you are, Jocelyn Maguru, the Lord is saying, "Kuti itama trenches, itama trenches." Kanari muruma kabuda mumba anzi tanga ku aina hembe dzake, tanga ku prepare table yekuti baba vari kuya kumba. Just iwewe be obedient to the way that the Lord has said to do this. Be obedient to it. Do what's humanly possible and leave the divine to the Lord. Leave the divine to the Lord. As dig trenches in that dry valley. Everyone knew that no matter how much you dig, you want to go to that. No matter how much I dig, no matter how much I pray, it is like that. Apana kana a way out. Pane ma situations that look like there is no way out. Pane shakatarisana newe that looks like there is no way out. There would be no water no matter how much they wanted to dig. No matter dai vaizoda kusvika chero pa water table, I don't know kuti vaizobasvika here. Nekuti remember they had seven days vatoneta kudhara. This is the situation yavakatarisana nayo. Iwe waane 7 days muruma hamo mumba. Waane 7 months muruma hamo mumba. Waane 7 years kuda business richingo broker. Waane 7 times richingo ramba richingo kuomera. 7 times kana 7 months usina kumbotambira. There is no way. 7 months us number tambira and rutona kunge business actually rutodo nesesa. Rutona nge kamba na echi rutoda kutovara. Asi ndo parikunzi na Elisha munhu wamwari dig trenches in that situation. Dig trenches in that situation, mama duwe. Obedience, yes, mama duwe. Dig trenches. Dig trenches. How do you dig trenches in that situation? Iwe ramba uri pamunamato. Ramba uchi uri pamunamato uripo. Kana atori mwana chaye chaye tanga kutongo muti. Tanga kutongo mkuza. Tanga kumunamatira kuti mwari mwana wangu anogona. Mwari mwana wangu anogona. Ushanza zati ido fore kupedzisira. Dani Marova. Dani Murova. Welcome. Dani Murova. Welcome. Susan Chatewa. Welcome. Lois Munjoma. Kapuma, Lois Munjoma Kapuma, I hope uriama ya gogo wangu, gogo shibanda, gogo wangu Desi Munjoma, I hope uriama yavo. And you need your nyatsa zvachina zvina kumira zvakanaka but rikunzi dig sito chiyungu anzi dig in that situation that look helpless in that situation that look helpless and you need to dig trenches anana Peter vakambosangana ne situation yakadai vakasangana ne situation yakadai they had told the whole night and caught nothing they had told the whole night as
toiling that you have done for the rest of your life and caught nothing. And caught nothing. Wakatoela dani murova kukwira nekudzika. Priscilla, Priscilla, tena you have told the whole night, told the whole of your life, told the whole of your marriage, told the whole of your business life, the whole of your basa life. Nono kringe, you have told. Ah, Rev Nyeregonda, Vamtarati, no sound. Chimweta, reboot your phone, Rev Nyeregonda. Itai reboot your phone. Koma mama, awana futi sound, re. Reboot your phone. Someone tell mama na daddy to reboot their phones. Saka hanzi vaita told the whole night. Jesu anoshika ne solutions. Anonzi launch again into the deep. And vanotaura kuti it's thy word, Lord. It's thy word, Lord. Will let down our nets. It's thy word, Lord. Will let down our nets. Saka anamamba wakati it's thy word. The king of Israel, the king of vakati we will at thy word. Takuno diga matrenches. And they started to dig. Mufunge, they are blessings of obedience and no garandi chitaura. Vaka diga, vaka bavainda, vaka bavano shigarira. Ah, mangwana ni. As sure as the rising of the sun. Vakamuka the valleys azara nemvura. Zicheri tindanga. Sometimes you don't have to understand how God will do it. You don't have to understand how God kutivachakuburitsa say. Iwewe, just be obedient. Chingoti at thy word, Lord. I will let down my nets again. Chingoti at thy word, Lord. Ndiriku zongoramba digger, I will dig trenches again. Ndichato seta table yangu ndotanga kuwacha hembe dzemurume wangu. Ndongoti mwari munoziane pa achadzoka. Ninda kungo diga my trenches and that's it. And I leave you to do the divine part. Ndomukundi arikudiwa nhasi namambo Jesu. Asinga ende kuna mwari aine solution ekuti mwari, I want my husband today and this way and this way. God's ways are not our ways. Ndinoitwa zvakanaka nemurume anonzi Naman. Anoenda kuna Elisha zvakare watiri kutaura nezvake. Akati ndine mapere mbudzi ndiri kuda kurapiwa. Asvika Elisha akati tira kukuratidzira kuti you need to humble yourself first. You need to be obedient first. You need kubvisa ukinyi hwako, kubvisa ukomanda hwako uise pasi. And know that God's ways are not our ways. Akabva atuma Gehazi akati enda nondiudzira Naman, kuti enda ku Jordan unozvita deep 7 times. And then unobva wacheneswa. Asi what did Naman do? Naman akati azvite sezvinoita ferocious manga. Akati azvite akati kwedu kwanga kusina nzizi here dzakakura kukunda Jordan. What is Jordan? Kariva kadiki diki aka. Azvite. I could have dipped myself. Inini ndinoda kuti ubude Elisha. Ndinoda kuti ubate musoro wangu urove. Ndinoda kuti uite zvaunokwanisa kuita kuti something chiite come out. Asi mufunge God's ways are not our ways. Akazonzi Namani nevanhu vake vanga inai nemasoja akanga uya nawo. Akanzi dai manzi muite something very difficult dai musina kuzviita here. Why don't you just do it? Ingawani muri kuudzwa kuti God's ways are not our ways. Madi kungoita kunyange that way which looks stupid. Nekuti kune these two kings, Elisha angari looked stupid kuti how can we dig trenches in a valley? How can we dig trenches in a valley? Takatarisa kudenga, there is no sign of a cloud. There is no even wind ichauya. Ye Elisha akati chokwadi, you are not going to see any wind. You are not going to see any cloud. In your marriage, in that situation that you are, you might not even see a cloud. You might not even see the wind, but trust in the Lord. Trust in the Lord. Kuti mwari, you are doing something background. Mwari, with your ways that are not our ways, you are doing something for me in the background. Pane zvamuri kuita ndiri kuzomuka ma trenches angu azara nemvura. Ndiri kuzomuka ndaitirwa zvakanaka. Ndiri kuzomuka ndichiona baba ari pagedhi nekabhegi kavo vadzoka kumba. Ndiri kuzomuka ndichiona murume wangu ave
changed man. Ndirikuzomuka my valleys azara azara nemvura. Ndirikuzomuka zvangu zvese zvaita zvakanaka. Ndirikumuka business rangu Mwari vatondichagira ma customers. Ndirikumuka basa rangu boss wangu akundifarira. Boss wangu ave ne favor upon me. Boss wangu akunditarisa nemamwe maziso enyasha. Boss wangu akutoda kundipromota. That is what the Lord does. Ndokuita ndokushanda kunoita Mwari wedu. Mama Satumba, God's ways are not our ways. Mama Satumba, nachitofunga kuti handizoti makapetsira rini kundi reply ku WhatsApp. Please reply me ku WhatsApp. I love the way you reply the devotions. Saka ndandichitoti ndakuzofonera mama wangu, ndakuzotaura na mama kuti where are you? Kuti where are you? Munofa kupota muchisa tuma audio. Vana mwene wangu vese nevarora vese vanesa tuma audio kuti tizive tigare tichifarirana tigare tiri pamwe chete mama Satumba. Saka mundisire audio ndinzwe voice renyu Mwari vachititira zvakanaka. Saka you might be caught between a rock and a hard place right now. You might be caught between a rock and a hard place right now, but you should know that God's ways are not our ways. Iwe chingwenda chete kana Mwari wakuti dig dig. Kana wati Mwari dig, yo dig a deeper. Nekuti kana wati kuti dig, that means he gives you the power to dig. Kana wati kuti dig, that means he gives you the grace to give. Mufunge God's ways are not our ways. Ruth Water, God's ways are not our ways. Vanungo kulokecha uri kwa uri ikoko. Vanungo ita my ways, awa asinga nzgisi sike, but still unungo ashito kubudi samu situation. Vanungo ashito kubudi samu situation. Vanana pita vakanzi launch again. Vakati isusu we are professional fishermen. Isusu we are professional fishermen. Isha ajidi profession mufunge. Ajidi profession Josephine Maguru. Ajidi profession asi jinoda obedience. Eo machipo ajidi kudzidza asi jinoda obedience. Ajidi common sense asi jinoda obedience. Jinoda kututi at thy word Lord. Nekuti mataura Mwari, I am going to dig. I don't know the trench that you are. I don't know the valley that you are right now that needs digging. You need to start digging the trenches. Mainzowela, you need to start to dig the trenches. Mkati memeriyeji yenyu. Dig my trenches ne munamato. Dig my trenches ne fasting. Dig my trenches ne kuimba ne kupraise. Dig my trenches, Philippa Chengeta, as you join us, our elder. Dig my trenches in that valley that you are. And leave the divine to God. Leave the divine to God. There's only one thing that you can do. You need to dig. You need to dig even deeper. You need to launch even deeper. You need to kuenderera mberi kudzikisa geje rako mukunamato. You need to make that valley full of trenches. Kuitira kuti Mwari vagozozadza nemvura. Mwari vagozozadza nerudo. Mwari vagozozadza newisdom for your kids. Mwari vagozozadza neprofitability. Mwari vagozozadza nemacustomers. Mwari vagozozadza nemufaro. Mwari vagozozadza nepeace. Tana chips, you need to dig. You need to dig. God is sending a flash of flood from unexpected sources. His ways are not our ways. Munozi akamboita akazvita futi kuna Elijah. Elijah anomuti enda kune the Zarephath widow. Ukanga ambogara ari kumufida with the ravens in the desert. God's ways are not our ways. Sometimes he even feeds you with ravens, Josephine Maguru. You don't even know where the money is coming from. But uri kuto survive in the economy of Zimbabwe. Asi hanzi ma ravens apedza pao pe kusave Elijah. Elijah anonzi ndakupedza kusevha nema ravens ndati makondo akusevhe aiwa. Now ndakuda kuti uende kune the widow of Zarephath. Widow of Zarephath iri kusvikirwa iri kutotorawo tsotso dzekupedzisira, iri kutotonda kudya kekupedzisira, ndibike kachingwa kadiki diki nemwana wangu ndidye. Ende pavari kusvikirwa naElijah anonzi tanga kubikira inini. And the widow of Zarephath was obedient. She was obedient akati at thy word. Ekati at thy word. And when she did that, paakangopa munhu waMwari, paakangopa Elijah the first food yeyene twanga beka twidiki diki. Hanzi the flower yanga inayo haina kuzopera, mafuta anga inayo haana kuzopera. Sometimes God just sustains your marriage, Lena Squire. Sometimes God just sustains your marriage, Josephine Maguru. As it is, asi makora achitopinda na vana vachitokura. He just sustains you epauri ipapo until zvinhu zvanaka. He sustains you kunyange mukati me economy yakaita seZimbabwe. He sustains you kushika tatozobuda in the deep that we are, in the valley that we are, Rudomatare. God sustains you.
Saka his ways are not our ways. Ngarisa ndeye kuna mwari tine ma solutions. Edu, tishiti mwari tutoda uti mundi itire like this. Our God does not work that way. God works in ways that are not our ways. God works in ways that are not our ways. Vanawe Israel wakazi kudiko Brenda, shamiso cha nyawashu. Vanawe Israel wakazi. Famba ndiriku open the Red Sea Eldata vachiti joina hanzi ndiriku open the Red Sea vaka openerwa Red Sea vaka vapinda on dry ground as what did he do to Peter? To Peter he said walk on water. God's ways are not our ways. He has got 1,000 ways to help you. He has got 1,000 plus ways to help you. Michelle Shamiarira. Eo machipo, God's ways are not our ways. He can do, he can just tell you to do anything. Saka today arikuti dig trenches in that big business. Dig trenches in that marriage. Dig trenches in those children. Kunyanga pavari kunonyora my exams next month. Dig trenches as we are going to be fasting next week. Tishi dig ama trenches as we'll be fasting for our children. We are actually digging trenches. You are digger trench chat. Digger trench chat, Josima Guru. In that business, just dig my trenches. Chingona mata ungoti marini da digga trench yangu. Chingotanya ungoti marini ku digga my trenches. I am fasting. Chingo praise ungoti marini. I'm digging my trenches as I am praising. And let God do the rest. Let God do the rest. Saka mufunge, this word can be true for you. Verocious manga. This word can be true for you. Kuti uncommon favor is following you right now. All you need is to dig your trenches. All you need is to dig your trenches because God is opening, unlocking those locked doors. God is unlocking those locked doors. Sometimes you don't need to see it. And Elisha kavadza akati, you are not going to see any cloud. You are not going to see any wind. But problem ine ndekuti tinoda kuona. Tinoda kuona, we cannot believe without seeing. We tinoda kuona, we are doubting Thomas's. Tinoda kuona, asimwari arataura kuti, my ways, Jacqueline Maponga, they are not your ways. My ways are higher than. You know, as Akakura, I've got so many ways. They are so high, they are so wide. God's ways to save you, there are so many. Mama Alice Dewey, you just need to dig your trenches and wait for God to fill you up. Wait for God to fill you up. Ndinoti zvakanaka uyu achiendeswa ku Valley of Dry Bones. Achizi speak to the dry bones. Achinyatsoona kuti chokwadi the bones are dry. Achinyatsoona kuti chokwadi the valley is dry. Asi ari kunzi speak to those dry bones. Asi ari kunzi dig those trenches. Handizivi kuti Mwari vari kuti kudii kwamuri tete my Oliver. Handizivi chechidhuve kuti God vari kuti kudii kwauri. Asi kuda pamwe nhasi vari kungotaura to dig your trenches. Mangwana onomuka, you don't even need to know kuti Mwari wazvita sei, just trust your God. You don't need to know kuti Mwari wazvita sei, just trust your God kuti kana Mwari wariwo vataura, kana Mwari wariwo vataura chokwadi zvinoitika, kana Mwari wariwo vataura chokwadi, God will make sure kuti he performs it. He will make sure kuti he performs it. Saka Mwari werugare dai vakuitirai zvakanaka muzuva ranhasi. Mwari werugare dai vakuitirai zvakanaka muzuva ranhasi. Mutange kuenda kunoita dig your trenches. Tange kwenda kunoita dig your trenches. God will feed you and supply you in that place of lake. Pauri ipa apapo, God will feed you and supply you at a place of lake. Ndataura kuti Elijah akafidwa nema ravens. Ava ipa apapo akaenda kuna the Zarephath widow akaenda akanofidwa ikoko. God will feed you and supply you in that place of lake. Ingawana akafida 5,000 people. 5,000 men, not counted ladies and children. Asaka wafida with 5 fish. God's ways are not our ways. He will make a way where there seems to be no way. If you have been praying for vanawako right now that are writing exams, you are praying kudapango for vanawako that are now on drugs, or maybe you are praying for vanawako vakatiza kumba, vakaenda kudapango they are now ameno kuti vakuite iko vachingomberereka nenyika. And what you need is you are digging trenches, kutoenda murumi ya mwana wako kwakutanga kumeka bed, kwakutanga kumeka bed, kwakuti I know kuti my son will come back. I know kuti my prodigal son will come back. That is digging trenches. That is digging trenches. You need to dig trenches. You need to trust in the Lord. You need kudzikisa gejo rako kuti Mwari ndibatsire. You need to prepare room ye mwana wako kwakutaura kuti, I am preparing for my son or my daughter's return. I am preparing for my husband or my wife's return. I am preparing kuti adzoke kana kuti rudo rwedu rudzokere pakutanga. You need to dig trenches in that situation.
If you have not eaten in a long way, if you have not eaten in a long time, kuda pamwe have been broke a long time, you have not eaten a long time, as set a table, tanga kuisa madina plates pa table, tanga tu mwari you will provide, mwari you will provide the food, inini ndatweta dig my trenches, kudiga your trenches, kudewa kuturukungu exercise your faith in the God that you serve, uruku exercise your faith in the God that you serve, kuti mwari nda kuita what's humanly possible, mwari nda set a table, bonda mira ndima katara kuti you set table pamberi pevavengi vangu inini zvino ndaiseta ndamirira provision yenyu Mwari ndamirira rudo rwandiri kunamatira misi nenguva yese ndamirira my boss to locate me my Lord I have set the trenches my Lord ndageza wondapfeka zvakanaka ndapoda podawo Mwari I have dug my trenches ndamirira Jehovha kuti my boss to locate me ndamirira Mwari kuchinja kwezvinhu mukati mesituation yangu Kana wangu ori broke, kana wangu asina kana anything, tanga kutotora bepa, tora bepa ne pen and start to budget. Kumchumari pa Maria, mchandi pa ndrukutanga nekwita tithe yangu. Ndo vandai, that is digging trenches. Because wakutotanga kutoti mwari ninda kutoita. Because ndrukuto ziva kuti mwari kana mandi ti dig trenches. You cannot just tell me to do things and not divinely back me up. Bonani ntuli God cannot take you where his grace will not protect you as it. Mwari kana vato kuti do this God will provide kana mwari vato kuti do this God will back you up sarudza ehlerema kana mwari vachinge vakuti dig you need to dig trenches in that situation that you are ndio unoiziva situation yako but the Lord is saying dig trenches and I will meet you halfway there might not be signs in that situation that you are Unogona ngo wakatarisa sokata left right and center there is no sign zvakaitika pane vana veIsrael vakatarisa mberi vakaona hapana kutori ne red sea vakatarisa kuma size neku left side neku right side ne back side vakaona angori ma Egypta ega vakakomberedzwa everywhere there was no way out as if they forgot kuti panga pachine one way out that they were not seeing that way out ndakamboitaura kuti is looking up yes watarisa left watarisa right, watarisa front, watarisa back, but if you looked up wambotarisa here kuma komoyo kuno varubatsiro rwako wambokutarisa here, kana wanga usati this is the time to dig your trench and look up to God ngoni dandaza chiti joina my brother welcome, you need to look up and kuma komoyo kuno varubatsiro rwako, uchinyatso ziva kuti God's ways are not our ways, uchinyatso ziva kuti God has got 1,000 ways to save me, mwari vano pindira pendenge nda pererwa, ipapo ndopa vano tangira, pendenge nda pererwa ndipopa vano tangira, mama satumba pavano, pemuno pererwa ndopa vano tangira fungwa za mwari, pano perera zenyu ndopa vano tangira fungwa za mwari the moment muchiri kushandisa fungwa zenyu vano mira zvavo, anditi maona kuti ava King Jeram na Jehoshaphat, vakaronga hondo yavo vari vaviri They did not consult God. Vakaita vakati so long time masoja akawanda. Zvedu zvatoita. They forgot kuti aye wasimba rinobva kuna Mwari. They forgot kuti anopa simba nekundiso ndiMwari. Wona vakazodzwa kuti we are not just going to give you water. Asi ndichakupai nekundiso. Ndichakupai nevictory over your enemies. It's God who gives victory mufunge. Mire maboda. It's God who gives victory. Akusi kuwanda kwa mari yako aiwa. Mari inga wanda nekucha wakafunga tu waunganiza. Wondo yao wakafunga tu provision. Edu yaka wanda. Asi we still need God kunyange mari yaka wanda. Wona wani mnogutunogra chudu kwa kuti money does not buy happiness. Kuti money does not buy love. There are so many things that money cannot buy. Saka sometimes tunogu nafunga tu. We are okay, we are sufficient, but we still need God. Peace chaya chaya itengwe ne mari. Aitengwe ne mari, unowinganidza mari. Uri mumanche nasi uchingoita 10 on 12 maneru. Uchishaiwa hope because we have no peace. Saka sometimes you need, not sometimes, we always need God. We always need God. Ende kana shinga wapererwa. Zvakanaka ndizvo zvekuti these two kings vakazoti vafunga vakati tapererwa. Vakati ngatishandise kuna makumakomoyo. Kunobva rubatsiro rwedu. Kana wapererwa chalini maupa. You need to look up. There is always a way up. Mumasaizi mese munga tenderezga, but there is always a way up. Look up to God. Tarisa kumako moyo rubatsiro rwako runobvapo. And trust in your God. Mwari vano kuitira zvakanaka. Saka maybe there are no signs. Apana kana my signs in your situation. Apana kana my signs, but still God will make it happen. God's ways are not our ways. He will make it happen. Healing.
who come to you usinga tombozionta savati ndarwara kwemakore hapana ndangomirira kufa asi unongomuka mangwana pasina kana sign kana Jackson ravabaiwa unongomuka mwari vaisa healing power yao mauri wakutonzwa simba. God's ways are not our ways. God's ways are not our ways. Hanzi vana these two kings vakazopiwa mvura vakamwa. Your provision comes from God, Sabina Mtenda. Your provision comes from God, Tsungirirai Maramba. Mvura inopedza nyota inobva kuna Mwari kwete kubasa kwako Lena Squire. Zvakanaka zvinobva kuna Mwari kwete kubva kumurume aiwa sezvinobva kuna Mwari. Saka you need to dig your trenches. You need to dig your trenches and dig deeper. And kudiga kureva kuti uri kuteya. Uri kuteya kuti kana mvura yauya ichamira muno. Saka dai wambodiga ma trenches in that marriage yako kuti kana Mwari woona isa love iteiwe. Love ijenge mukati memarriage yako. Love igare irimo mukati memarriage yako nekuti wadiga ma trenches. Wadiga ma trenches kumusha tinotaimbo diga ma trenches ekuchengeteja moisture. Kuchengeteza moisture nekutrepa mvura. That is what we should do. You need to dig trenches mukati me situation yako. Igochengeteza zvauri kuda kuti kana zvanaiswa naMwari zvigochengeteka zvigoitirwa zvakanaka. Mwari vachitiitira zvakanaka. God's ways are not our ways. Elder Tanzania, I need you in my health and my family. You need God in every situation. Sipasiti hanzi will wait upon your ways, oh Lord. You need to wait. And hanzi gara wakateerera shoko rao. Gara wakateerera shoko rao. Ndinofara shoko rao mwari hariwiri godzo kera. Risina warata ora naru. Ndinoziwa kuti pamwe kuda Filipa ndiwe uri kuchagwa right now na Mwari. Kuda pamwe iwe wangu wachita oshimwewo. Asi Mwari wari kuda kutuite dig trenches. Yes, the trenches that you are digging kufarm kwa koko na Filipa. That is what God wants you to do. Asi pamwe kudai iwe uri kuda kuti nekuti mwakanzi walk on water and need to kufamba on water. Nekuti vana vaIsraeri vakavhurirwa Red Sea and ndoda kuvhura Red Sea. God's ways are not our ways. Iwe tarisa kuti Mwari wada kuti zvangu zviitike sei. How is my provision going to come? How is my breakthrough going to come? Nekuti it's not just, you know, it's not one size fits all Iowa. It's not one size fits all Iowa. God has got 1,000 ways to save you. God has got 1,000 ways to save you. Pamwe kuda iwe Mwari varikutaura kuti siya vamwe sana hana siya vamwe siyana da penina vazvare vana 10 iwe uchazvara mumwe chete anokunda vana vapenina 10 but iwe unongochichema uchiungudza. God's ways are not our ways, mufunge zvei. God's ways are not our ways. Ndaiseka naiwo Elder Filipo wandikutaura nawo awo ndichivati Elder Filipa, right now you are now so happy with your projects. Asi munoziva here kuti last year makachema mukaungudza mukati Mwari why have you done this to me? Mwari mandiregerere iko ndichimiswa basa ndichidai. Asi God's ways are not our ways. Vakataura vakati that situation yauri yoyo is going to promote you. That situation is going to promote you. Elisha akati you are not going to change in that valley that you are. In that valley that you are ndo muchabuda mvura. In that marriage that you are ndo muchabuda mufaro. Ndimo muchabuda mufaro imomo ndo muchatogara. Muchifara baba na mai nevana muchiona TV. Muchiona bora muchisupporta team ya daddy. Imomo in that marriage that you thought was over. That you thought was so dry. Ndo panoda Mwari ipapo. Ndo panoda Mwari ipapo kuratidza simba rao. Kuratidza simba yako. Saka maybe you are stuck in a rut right now. Dryness is maybe is your order of the day wherever you are. But you should know that there is a God that makes a way. Kuna mwari vedu vasinga pererwe mufunge. Ava pererwe nema solutions mwari vedu. Ava pererwe. Ngatiende kwa Mwari. Ndinofarira kuti these two kings. Kunyange mwanga asingazive Mwari mwachiziva Mwari. Asi vakati let's inquire of the Lord. Let's inquire of the man of God. Ngatitsvagei the man of God tivabvunze kuti todi niko. And the moment yavaka tsvaga Mwari vakabva vapiwa solution. Tsvagai Mwari achawanikwa Josephine Maguru. Faith Samanga tsvaga Mwari achawanikwa. Vatsvage Mwari inquire of the Lord kuti Mwari can I pursue. Mwari ndoita sei nesituation iyi. Wobva wa obedient to what he has said. Ngati bvise ma plan B edu yekuti Mwari vakasatopindira izvozvi ndakutodai. Mwari vakasatodai ini ndakutodai aiwa. Let's inquire of the Lord. Ndafarira makinga yavakaenda vakati we are now inquiring of the Lord. Kuti Mwari tofa here. Mwari tofa here muripo. Ngati tsvage Mwari.
Ngati wakumbire Mwari kuti pindirai. Tendai tikeza achiuya isa kuda kupedza. Asi ngati kumbirei Mwari kuti Mwari ndibatsirei. How am I going to get out of this one? How am I going to get out of this one? And God will give you a specific way yekukuburitsa. Iwe uchitedzera specific way iyoyo. Nekuti ndataura kuti it's not one size fits all, aiwa. It's not one size fits all, aiwa. God has got many ways and his ways are not our ways. He has got many ways. Ndinofarira vana Peter zvakare. Vakanzi hamusi kuchinja pekuraura, aiwa. Hamusi kuchinja chechi, aiwa. Hamusi kuchinja marriage, aiwa. Hamusi kuchinja kuti vana ava ndichavada ndira kunotora ve adoption, aiwa. But you are going to launch, but deep in that same river, in that same river that you are. That you are in that same situation that you are. Situation yoyo is going to promote you. Nekuti Mwari kana vakuti dig trenches pane zvavatoronga. Pane dzavakutogadzirisa the background kana Mwari vakuti dig trenches. Iwe uchingovateerera Mwari vanokuitira zvakanaka. May God bless you and keep you, vakundi. May God bless you and keep you. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakugonesei. Just know kuti there is always a way to look. There is always a way to look, and that is up. Chero, I feel out, I'm so stuck and I'm so overwhelmed. There is always a God that makes a way. There is always a God that makes a way. Mwari werugare ngavakuitire zvakanaka. Mwari werugare ngavakuitire zvakanaka. Tisade kunyanya kurizina, aiwa. Tisade kunyanya kuda kuita madoubting Thomas sekuti kusakana ndisati ndatovaona Jesu wawo handisi kubhiliva, aiwa. Ngatingo bhiliva imufunge hanzi faith kutenda kunyange ndisati ndaona. Faith kutenda kunyange ndisati ndaona. Tendai mpofu pastor. Manono kakuya pastor takutopedza. Florence Maposa mupa kutenda muna Mwari. Kuti as long as Mwari mataura, at thy word, Lord, I'm going to launch again. At thy word, Lord, I'm going to dig trenches. At thy word, Lord, I'm going to speak to my dry bones. At thy word, Lord, I'm going to do this. Mwari vanokuitirai zvakanaka. Mwari vanokuitirai zvakanaka. Hanzi namama Alice Dwe, zviri nani kuvimba naMwari pane kuvimba nemunhu. Ichokwadi. Nekuti kakawanda kachona toda kuti titotasa toti no, izvi hazvaramba kuita. Rega ndimhanye mhanye kune shamwari, rega ndimhanye mhanye kune murume, rega ndimhanye mhanye kuneiko. Kotade kungoenda kuna Mwari. Let's seek the kingdom of God. Ngatiende kune munhu waMwari Elisha. Ngatiende kuna iwo Mwari. Iwo ndio vanotiudza kuti vanotisefa sei, vanotiitira sei. Vanotisefa, vanotiitira sei. Remember that futi widow akaenda futi kune the same Elisha. Akaenda akanoti inini ndakutotorerwa vana vangu vese nezvikwereti. Ndoita seiko? Akanzi unganidza magaba. Uneiko mumba mako? Akanzi ndine two oil to shoma. Zviri kungoratidza all the examples that I am giving. Zvinoratidza kuti Mwari vanoshandisa what we have. God works with what we have. Papumba uri ipapo, muvali mauri imomo, mumereji mauri imomo, mubusiness rauri iroro, pabasa pauri ipapo. That man that is in your life, that Boaz that is in your life, in the relationship that you are, Mwari ndosho anosimudza izvozvo. Nekuti Elisha akabvunza the widow akanzi uneiko? Akati ndine tumafuta tushomanana. Zvikanzi enda unounganidza zvigubhu, unganidza macontainer as much as you can. In other words, angachinzi go and dig trenches as much as you can, dig trenches as many as you can. And she did that. Akanounganidza macontainer ese. Akatanga kudurura. Paakati kune wana chindipai the last container. Akati ndipe ime container kani. Vana wakabva kuti that was the last one. Vana vachingoti that was the last container. Mafuta akabva amira kuyerera. God gives you provision. Inoenderana newe. Inoenderana nezve unenge wakolekta. Inoenderana necapacity yako. Inoenderana nekutenda kwako. Saka simudza kutenda kwako. Kana wanzi dig trenches, don't just dig one. Dig as many as you can. Kana wanzi go deeper, don't just use one net. Use many nets as you can. Kana wanzi dig trenches. Nekuti vamangina vakanodhiga the valley yese, vakaidhiga matrenches yese, vakabva vanorara nekuneta. Asi hanzi mangwanani vakamuka, vakaona the valley yakazara mvura inotonhorera. Vakamwa, the animals dzikamwa, vakamwa. Mama Masunda, dig trenches. Iwo Mwari ndo vanoziva. Imimi kana madhiga trenches, go and sleep. Kana mana mata, kana mateya ma blessings yemi, go and sleep. And let
God do his things. Let him use his ways that are not our ways. Iwo chiregedza kufunga kuti kufunganya kuti Mwari muchazvidini. Ungapedza maways amwari andachitsanangura pano. Enda handina kutomapedza ndangotaura maviri kana matatu. God's ways are not our ways angambomapedza. Iwewe dig your trenches and go and sleep. Iwewe namata and go and sleep. Iwe hausiwo kurwa namarwe. Aiwa iwe ndiwo kunamata obva kuti Mwari ndakunorara. You know inini wacho ndinotombozviitawo. Ndino I always want to take things in my own hands. Kuti Mwari tiroda kutodai, Mwari tiroda kutodai. But the moment when I surrender, the moment when I say kuti kana Mwari vanditinamata chenda unorara, that is it. God knows and is still in control. God knows Alice Rupere and is still in control of your life. Just go and dig trenches and go and sleep. And unomuka mangwana zvinhu zvatochinja. Pakana asiri mangwana kusikira mangwana unomuka zvachinja. Unomuka next year unoona zvinhu zvatochinja. Usina kumbonzwa kana uyu kana usina kumbonzwa mere aiwa. Elijah ari pamusoro pegomo akafunga kuti Mwari vari muho, anzi vari muzimo, vari mumafire, wakaona mumoto uzhinji akati umu ndiwo muna Mwari umu. But there was no God. Akazonzwa kuti mere akanyanyisa ye thunderstorms yeiko akati umu ndiwo muna Mwari. Asanzi there was no God. Ndopa akazonzwa a very still voice, akavanzwa voice rake richidedzwa, and that was God. Sometimes zvamwari hazvitombodina kana noise. Sometimes zvamwari hautomboni kana the wind. Zvakataura naElisha kuti you will not see the wind, you will not even see the cloud, but uchangomuka zvinhu zvaendeka, uchangomuka provision yavapo, uchangomuka tumafuta twawedzerwa, uchangomuka flower yawedzerwa. That is how God works. His ways are not our ways. Just surrender your situation to God. Just be obedient to his calling. Be obedient. Kuti vari kukuti udiniko nai Josi. Ngoni dandadzi. Mwari vari kukuti udiniko. Gracious chirikure. Mwari vari kukuti udini. Ref Nyeregonda, mwari kuti muite sei. Pane zvisingade noise mufunge. Iwo uda kuti utarise. Uri kuita sanama nari kuti ndikutoda kuti ubude Elisha. Undisheke sheke. Kuti ndizive kuti wambondibata bata. Undisheke sheke uite ndimi dzako uchiti hey, kuti ndipore. Sometimes zvamwari zvinongoda a still voice. Zvinongoendeka zvega pasina kana wind. Pasina kana mazimepo. Pasina kana maclouds awaona. Uona uchimuka murume adzoka kumba. Uchimuka mufaro wazara in your trenches. Uchimuka rudo rwazara in your trenches. Uchimuka vana vazara kuteerera. Uchimuka vana vazara kuvimba naMwari. Uchimuka zvese matrenches ako azara. I don't know the trenches that you need mukati mupenyu wako, but you need to dig them. You need to prepare. In other words, you are preparing. In other words, you are trusting God to fill up your provisions, to fill up your storehouse, to fill up your trenches. Kungoti ndadiga Mwari and I surrender. Because when they dug, vakapedza vakaenda kunorara. Vakaenda kunorasa vakamuka mangwanani. As sure as the sun's rising, vakamuka wakana their trenches dzazara. Chokwadi, you might not see a way today, my nice one. You might not see a way today, Tana Chibs. But God has got a way. And God is doing something in that situation of yours right now. Pane Mwari zvavarikuita kubackground zvausingazive, but God is doing it. God is doing it. Kudzai gasho, welcome. Mwari vakuitire zvakanaka. Ndio zvandanga ndinazvo for you vakundi muzivara nhasi. Kuti maybe situation yako, it looks very dry. Maybe dryness is the order of the day mukati mupenyu wako. Left, right and center, you don't see a way out. Marriage has been dry for so long. Vana have been dry for so long. Business has been dry for so long. Maybe pamwe wakambotanga usina Mwari. Asi today vakuziva kuti kuna Mwari. Vakuziva kuti there is still a way that I have to look, that is up kumakomo yokunobva rubatsiro rwako. Saka chitanga kutarisa up someone. Chitanga kubeliva kuti kuna Mwari vanovhura a way where there is no way. Kuna Mwari vanoprovide with his ways that are not your ways. Vivian Due, and I have dug the trenches, my Lord. Thank you, Jesus. Dimwari vanogona. And na roster fira chibanda, my Jesus has never failed me yet. Oh, yes. He has never failed you yet. Yes, never. Ana mama Diana Satumba, my trenches are already overflowing. Glory to God. Yes, you just set them. You set them over. Relax. Zvakoti Mwari chipedzisai. Woti Mwari chipedzisai. You don't need to kumbonetsekana. And you should know kuti zvangu ndezvipi. You should know pekutangira nepekugumira and leave everything else to God. Isabel Shawat, yes, Lord, you shall speak in my relationship. May God speak in your relationship. May God speak in your relationship. Josephine Maguran, God's ways are not our ways.
Iwe unaita nhumbu ugo shahara ni 7 months ugo chika but at 7 months ugo pinda muleba mwana ako kura. Icho kwadi, tikatasavana na mumu, tikatarisavana na wenyasha, zingori nyasha dzoga nekuti, unungo chukuti na imari, ndakatarisa kamwana aka kaprimi chakano mboita say, but God's ways are not our ways mufunge. Vakuru chayo vakashika 9 months, vanofa wane asika, kanenge kaine 1.5 kg kachirarama. Chokwadi Josi, God's ways are not our ways. Mama, do you answer? I will forever be obedient. I will face the war and await your answer, Lord. And in the Jordan River, I will dip myself if I have to. And kanamati dip yourself, I will dip myself. Marindi, Mama, do we out? And kanamati cleanse yourself, I will do that. And kanamati dig trenches, I will do that. Nekuti ndadzidza kuti you have got so many ways. Ndadzidza kuti it's not one size fits all. Ndadzidza kuti you have got so many ways to save me. Answer. And the zids are to be obedient. Thank you for that, Mama Dwe. May God bless you and keep you. Yesterday was the Lord would do it for my son Tembinkosi in his exams. God would do it for him. It is not so talented. As in God's ways are not our ways. Wano vura funga, wano pa wisdom. Do mwarivaneta shese. God can do it for you. Ngati shike pangwa. Yetu kuti taure shata zidza. Ngati taure shata zidza. My trenches have been provided by God. I trust and believe in you, Jehovah, for you have already paved way for me in every area of my life. Oh my goodness, this is good. Maringa wakitre shakanaka. Dani muro wanda farak tu wawaya waka ukaba watanga kukomenda. Keep coming, my brother. Keep coming, my brother. Let me invite someone. I wondera kuti ati uze osha adziza ez. Isusu wa mwetese triku tawara kuti what have we learned? What have we learned? Even as we are blessing each other, nesha. Atadziza, blessing even our, you know, to we apply the word of God in those areas that Atakataura. Apply it to yourself. Apply it to your children. Apply this word to your marriage or relationship. Apply this word to your nation. Apply this word to your nation or even to our country, Zimbabwe. Kuti in this dry season that we are, in this dry valley that we are, Zimbabwe, God is going to fill us up. God is going to restore us our Canaan state. Our Canaan state yekuzara, yekuerera uchine mukaka. You need to apply the word of God. You need to apply this word. You need to declare every day. You don't know kuti pamwe nhasi ndipo pachabva paita munana wako. Pamwe nhasi ndipo pachaita breakthrough yako today. Saka you need to declare and to apply the word of God in those 5 areas that akawirirana. Yourself, your children, your source of income, your marriage or relationship, and your nation. Saka, can you apply this word of God? Can you apply it to Amaya Kweripano, to your nation, to your children, to your marriage, to your relationship, to your boss, to your church, to your everything? My George in Dambukuana Kumsoro Kundikataza Kukumore Sai Mangwana Nakanaka. And I've learned to dig my trenches and wait for God to fill them up. Yes. And the Kungwe Chimwe Shechekuto Zidze Papa and Chekungot Inina, this is where how God is going to do it, but I'm going to be obedient. Kutimwarivandi Tindite Chi, Ndobandango obedient to that and leave everything to God. I want to invite someone as you are declaring, as you apply the word of God. I want to invite someone who has always asked you to evangelist Chimbondi invite you, but sometimes network your nature, sometimes anengari kuchikoro. Saka today ndaona ari pano ndaona network yakadzikama. I want to invite yango tipa what she has learned, whether 2 points or 3 points. Mwari vachititira zvakanaka. Allow me to invite her as we are. And I can't see her now. As we are also, oh, yes, she is. Yes, she is. Yeah, yes, she is. Yes. As she is coming, Marwashi Titra Shakanaka. Let's be declaring Marwashi Titra Shakanaka. Jesse Jones, Nasa Shinenge Shaita Anditi. I can see you here, my sister. Veracious, I can see you here. I can see you here. And she is connecting. And yes, she is. Morning, evangelist, morning, Vakundi, finally, yeah. The invite, I am forever grateful for that. The talking about Tindingo Towers and that did that quickly. Where they are Nasia, they are Bamuna 2 Kings 3, 16 to 18, God's ways are not our ways. Mufunge, my question, it knows the situation. Anika kati womera tisingazivi kuti tofamba tikaita sei tichienda kupi. Asi ndinoda kungoti ndingopa a word of encouragement to someone kuti gara pamabvi muchinamata.
Yes. That's the only key. Yekuti tikwanise kukunda. Manguva tinochemedzwa tinochemedzwa nenhamba yeupenyu. Hatizivi kwekuenda. Asi ndongoti gara pamabvi kuri mukunde nekupuriswa kwaitwa mukunde. Dig deeper, go with those trenches kuna Mwari. Vanokuelevate, vanokusimudzira. Amen. Nechingoenderera mberi ndichitaura kuti zvoni Mwari vakatiti tiise like maroots edu munhu ngiri muwater table yavo. Tikiisa maroots ako muwater table yavo uone kushamisa kwaMwari. Nothing is impossible with God. Tiri papa. Amen. Tinongosimudzirwa naMwari ndozvandoda kungoti tinasamudzira. Nhango that valley ichiita kunge iri dry isiri isina chainobuda. Isina chainobuda. Dig deeper. Mwari variko, Mwari variko vanotishamisa, vanotiita everything. Amen. Zvandoda kungosiyira someone mangwanana ano ndichingotenda tumhoresa vakundi vese ndofunga takawadisa varipo nevasipo takawadisa ndoda kumhoresa revenue regona vevet head opportunity yekuvamhoresa hope vari pano pavari kuzvinzwa ndovamhoresa revenue regona nevamwe vese be blessed vakundi be blessed nemi evangelist napostle your words of encouragement anotikudzira chitsimudzi. I am forever grateful for that. Thank you so much. Mukomborerwe muswere munyasha akundi. Muswere munyasha. Thank you, Michelle. Thank you so much. Thank you so much. Michelle yanga iri ku break ambijana, but before she goes, let me just tell you what she was saying. Hanzi na Michelle ini ndadzidza kuti we are in so many valleys that we are so many dry situations, but hanzi gara pamabvi. Hanzi tinochemedzwa nguva dzakawandisa, asi ramba uri pamabvi. Ngoni dandadza ari kuita sehanzwa. Hanzi nice words, Michelle. Thank you so much, Michelle. Hanzi gara pamabvi, gara pamabvi. Mwari vanokuitira zvakanaka. Hanzi kuti your roots ngaramba achidhiga pasi uchiramba uchingoendesa midzi yako pawater table. Mwari vanodzimara vakakuitira. Hanzi iwewe just dig your trenches and give them to God kuti mwarini ndadhiga. Mwarini I've fasted. Mwarini I've prayed. Mwarini I've given. Mwarini I've done everything. I've seeded. Mwarini I've partnered. I've done everything. All these are my trenches. I await you to fill them. Thank you so much, Michelle. Hanzi na Michelle. Kuna ari kuchemera kumboreswa evangelist Elma Chipo ndikati kumborese ndisati ndabva. Okay, mwaresa na be blessed. Be blessed, be blessed. Elma Chipo ishamwari ya Michelle saka vava kuda kutoita paradio 2 panapa pekumboresana. But it is well, my praying partners, they are partners they've never met, but vakasangana pavakundi mwari akavaitira zvakanaka. They are now praying together. Mungari kuBotswana, mungari kuAustralia, but God, and distance is no longer a barrier. Namwari vatinonamata. Saka thank you so much, Michelle. Thank you so much, Michelle. Wise words from such a small baby. Hanzi na Michelle finally invited me. She wanted to be invited so many times before, and she got okay today. Tichiramba tichipesana. So I'm happy that you are here today, Michelle. God bless you and keep you, my dear sister. Thank you. Thank you, Michelle. Bye bye. Sorry, I have to kumuti ave because kana tiri tu inenge shita ma echoes mamwe. I know. Mango ma echo saka here we are. Michelle was just telling you, giving you a word of advice kuti rambai muchidhiga. Apostle akamboti ramba uchiseva pasi pane nyama, ramba uchidhiga, ramba uchiseva. Chokwadi, the Lord being God, being faithful as he is, anosangana newe chete. Kana wanzi ramba uchitenderera masvingo eJericho, that's another way akaitirwa vamwe. Tendererai, hanzi vaivavona vakafunga kuti vaakupenga. Munongotenderera masvingo eJericho, muchingotenderera. Hanzi vachitenderera, vachirumbidza, vachitenderera, vachi imba seventh time masvingo akaondomoka akadona. Saka mufunge, kana mwari vakuti tenderera, tenderera. Kana mwari vakuti dig trenches, dig trenches. Kana mwari vakuti launch deeper, launch deeper. Kana mwari vakuti I'm opening the Red Sea, you would do that. He has got so many ways to help you. May God bless you and keep you. Ndaona ma blessana, ndaona ma blessana kakawanda kumsoro when Michelle was up. When Michelle was up, ndaona ma blessana. Hanzi na maslim tafadzwa. Bless you, Michelle.
Anzi, you are so pretty and sweet. Oh, sweet. That's nice. Eo Machipo, Anzi, thank you, Michelle, for the encouraging words. Thank you so much, Michelle. Miriam Maboda, Anzi, let's dig our trenches deeper. Wakundi, God will fill them up for us. It's true. God will do. God will fill them up for us. Rose Tafira, Anzi, he is the provider. Whatever that we shall ask for him, he will provide. Anzi, kumbirai muchapiwa. Gogo zaindi no zaruriri. Wachagai munowana. Anzi, let us speak life upon the word. Today, Lord, I come before you. I speak life upon my trenches. Let them overflow with your goodness, my Lord. Wow. I love it when people apply the word of God like this. I love it even the vocabulary. You know, you really feel good. Okay. Mwari wedu achitira zvakanaka. My Georgians, thank you, evangelists. I'll try my best to attend your lives every day. Yes, try by your best. Monday to Friday, 5 a.m. will be live. Mwari achitira zvakanaka. Chichi do and oh, my people, bless you. May your trenches be filled with water. May your trenches be filled with whatever you want. Phyllis Joa, and I thank God for my dad's life. He's 76 today. To God be the glory. Wow, happy birthday to daddy. Happy birthday, our dad. Mwari vakuitire zvakanaka. Muwane makore akawanda, daddy. Mugare muchiona mwari achikomborera vanana Phyllis ava. Mwari achitikomborera sevana venyu. Happy birthday to our daddy. I hope vanonzi vaJova. Happy birthday to you, daddy. Jacqueline Maponga, and all partners be blessed. Blessed, may your trenches fill with water. Yes, thank you so much, Jacqueline. Thank you so much, Diana Satumba. Anzi, kudanda fara kukuona. I think mwana wawo yukuda Satumba. Anzi, ndafara kukuona. Kuda anzi, urambo chuya. Anzi, keep coming, kuda. This is where God lives. Oh, my goodness. Wow, that's a nice one. Danimuro, anzi, the trenches is all the blessings. Only your faith will lead you to victory, as commanded by the word of God. Wow. I love it when men come and declare such things. I love it, Danimaro, as the trenches of all the blessings. The trenches, kunyangoru kumachera usingaoni anything, but you all trust God for filling up. Trust God for provision. Trust God for restoration, and God will do it for you. Ah, this is lovely. This is lovely. Anzi na Florence Maposa Mupa. Thank you, evangelist. Your teaching was so powerful. Ah, we thank God. Ndiyo mwari wanotara nevano awamufunge. Ndiyo mwari wanotara nevano awamufunge. Isusu, we are just vessels. Mwari wanotara nevano wapane wanongo washitochaga. Ire trenchi ilori pane waranga riri kutochaga. Trenchi ilori pane arimuvale anga shitochagi wana mwari. Pane arikutova pane shitonotanga kudiga ma trenches. Saka pamwe kudai the 85 people that were here and the 72 people that are still here. Pamwe mimi mese, pamwe kudai the 70 of you, pamwe ma trenches enya are fine. Asi 5 iwa awo. Mwari vanenge vachiita zvakanaka. 5 ivavo mwari vanenge vachiita zvakanaka. Nekuti shoko ramwari cannot go and come back without varabata. Kuda Satumba, hanzi, amen. Thank you, Diana Satumba. Thank you, evangelist. Ah, thank you, kuda. Thank you, kuda. Urambo chuya kuda 5 a.m. every day. Yema trenches yamatanga yeyadini, haya apostle. Hanzi, yema trenches yamatanga yeyadini. Tiudze kuti yaita sei apostle. Right, we have 2 minutes. If you still have anything that you want to declare, we have 2 minutes before we log out. If you have anything that you want to declare, this is the time. If you have anything, kana paine wawasiya oda kuti akuwisha kuti agadzire matrench ake, the time is now. Miriam Maboda, he is faithful. His promises are true and amen. Yes, yes, yes. His promises are true and amen. His promises are true and amen. And at thy word. And ndimwari vari faithful vanomiririra shoko ravo. Vanomiririra shoko ravo. Michelle, Anzi, na Michelle, Apostle and Evangelist, be blessed. Keep your roots on the water table and dig deeper and be evergreen. We love you so much. We love you too, Akundi. We love you too, Akundi. Thank you so much, Michelle. Eo Machipo, Anzi, God spoke to me today, Evangelist. Yes, ndiyo mungu angachagwa neshoko. If he spoke to you, then tinotofara, as I told you, kunyange shiganzi, shanga shibo, indrongo timwari, josha, wangu ashida kutimata uregovani. Wow, because I knocked someone at obetirwa. Rudomata, Anzi, God swears, and not our ways. They are not our ways. Chokwadi. They are not our ways. Oyo mosha ni wake. Egima kwati. How are you? Ekore yo na kuyeta. Kuda kwen. Kana paina no so da ku invite. Kwa kingonyora wabu to invite me. Sesa ita Michelle. Michelle, I am Bravedo. Eh,
na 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 na. Kana paina noda kuzo invite kwa you just tell me ku WhatsApp. Kana kunyora panapa kuti Evangelist invite me, I will invite you. Weya mosha mire wale na na na. Yeni kushengeta chakare yuri kuyeta kudake. Apostle muda kuinvite kwa izvozvo here kana kuti next time. Na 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 na. Osong inonzi hoyo mushandiri wase. Hoyo mushandiri wase ndiri player pa YouTube. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Hoyo musha. Anzi mama dziwe. Mukundi mai satumba. Anzi you have really dug your trenches and they are filled. And today I return to Satumba, happy to meet you in the house of the Lord. Wow. Good afternoon. Josie Wangwambo and the... Oh, Apostle, and invite me next week. I will invite you on Monday, Apostle. Florence Maposa Mumba, Iripa YouTube. Come here, I want to say, I can't do all your mushandiri washe. Yes. Na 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 na. Thank you, Mama Dewey. It means a lot can achieve. I'm going to win it. And I'm winning. They are very critical by nature. But as evangelist, thank you so much. And be blessed always. Thank you, Mama. I receive. Na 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 na. Lena Squire dancing to the song. Nemi kuchengeta chokorenyu nokuita kuda kwenyu. Achengeta shoko rake nekuita zvaataura. Kana ati dig trenches dig. Kana ati walk on water walk. Kana ati launch deeper launch deeper. Na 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 na. Ah. That is it. Your smile makes me as you know the combo there. Ah, thank you. Na na. Oh, yeah, yes, Jim and the Venga. Mushandiri washi. As the Dagura, you are naming. You can get a chocolate. No, good. Sakwamuri. As you know, the Sakwamuri. My trenches, I say, when I'm mad. My valleys, put them to God. Mama Dewey, phone yangu iri kundudzwa kuti you are available to be invited. Lena Squire, and keep that one as well, evangelist, you know what I mean. I will keep it for you. What do you have, Monarch? Yes, chengeta shogorenyu nekuita zvarinotaura. Yes, tichidziwe. Ngatipe chipo chekuombera. Hasi offering. Like offering. Mama Alice dziwe muri kumhoresa naJosi, naElder Josi. Nhasi maElder anga akatitika. There was Elder Philippa, Elder Ta, Elder Josi, Elder Cha. Ah, nice. Na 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 na.
na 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 Dorcas, Marimo, when you hear my sister, dig trenches in that valley, Dorcas. Chingoseta and God will fill you up. God will fill them up. Kuchengeta shokore yo no kueta kuda kwe yude sakwa mure na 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 akuda bate zera wechipoche kumbira weo jani kuda satuva na na farai zumbira welcome thank you for coming urambo kuya sakare Ah, tinotenda mwari ma extra lessons edaperera pano nhasi. Tosangana zvakare Sunday na 2 p.m. na Apostle. Sunday na 2 p.m. Ngatibude tino apply the word of God ratanzwa pano kumachechi kwedu muswe Sunday. Kuna rounda kwedu kupi kupi kwedu ngatende tino apply. Mwari vachitiitira zvakanaka. Vasati vashare, can you share now? Tisati tavhara, share now, tisati tavhara. Udaidze mumwe munhu auyo zonzwa kuti anofanwa kudiga ma trenches. Anofanwa kungoteya chete. Mwari wofila up kana iri marriage ngangoteya chete. My blessings ake mwari womuitira zvakanaka saka mwari ngavakuitire zvakanaka till we meet again Sunday and Apostle na 2 remain blessed have a pleasant weekend mufare nevana venyu mufare nemalovers venyu mufare nemanations venyu varume venyu vakadzi venyu mufare muchiitirwa zvakanaka next week muswe Thursday you should know that we are fasting muswe Thursday we are fasting tanga kugadzirira our mindset to go deeper kunyanyisisa yes tinenge chita hedu tinenge tine theme zvedu asi tinoda kunyanyisa kufastira vana vedu that are writing exams kutanga musi wa 2 October saka we want chitotanga kutsvaga seed yekuti ini ndiri kuzosidira vana vangu ndiri kuzosidira vana vangu tanzwa nevanhu vari kuya kuma inbox vachiti I want to seed for my child tikati chimbomira izvenyu chengetai seed we are going to do it together you know there is power in numbers we are going to do it together we are digging those trenches on Thursday next week tichita go deeper tichizono blessa vana vekumeriward or meriward children's home pori kublessa nherera iyoyo mwana wako ari kuvhurwa pfungwa pori kublessa nherera iyoyo your trench is being dug uri kutodiga trench yako and God will fill you up saka mwari ngakuite zvakanaka ndozvizivisa zvananga ndinazvo partners you are always blessed you are always appreciated and may God bless you and keep you mwari vakuitire zvakanaka vese vanoti blessa vese vanoziva kuti kana ndine prayer request I seed may God bless you may God give you zvese zvamunokumbira mumwiri nomweya matesimoni ari kuwanda mufunge usatya musatya musatya even betinokurudzira kuti chimbonamatawo wega chimboshandisawo chimboshandisawo your faith kumbodi kumbonamata but pane zvimwe zvinodawo a higher anointing izvozvo zvishoma zvinoda higher anointing send your request to our number iripo pamusoro apo pa profile picture send your request obva wasida tobva tabatsirana kudenha denga mwari vachititira zvakanaka let's use apostle let's use chipo chiri muna apostle chakaiswa namwari let's step into this anointing atidiwa mwana anozoramba achingoti inga ndaitombova part of wakundi ndaiwa mukundi wana haukamini ndichiri kurwara aiwa dig your trench and come to apostle dig your trench you can seed you can dig your trench by seeding you can dig your trench by fasting and come mwari vakuitire zvakanaka may God bless you and keep you mese vakundi egimakwati ndasina mbodedza sarako nhasi mama egimakwati how are you how are you how are you mufunge vanhu vanokomplaina ndina tete vangu mai moyo tete vangu mai moyo hama yemurume mufunge ndikati zvandicharambwa akati onditi iyo hanzi munenge muchingodedza ana revenue reegona ana maisatumba isusa mumbotidedza hanzi muchingodedza vamwe ndikati tiringe hatikwani it's impossible to see everyone because mune makawanda and my comments anosvika 2000 2.5 3000 comments every day I cannot see them all saka munazondiregererawo if I can't call your name munatiregererawo kana tikatadza kudedza zita renyu munatiregererawo but we love you all we
We love you all. We love you all. Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari vakuitire zvakanaka till we meet again on Sunday. Then on Thursday, know that it's a date we are fasting. We are going deeper. We are. Tinenge tichichera matrenches mzee Thursday. Tichimachera, tichimaronga, tichimaronga concerning any situation that you have. Mwari vakuitire zvakanaka. Bless you and keep you. Thank you, thank you, thank you, thank you. You know, and when I wave, I'm going. When I wave, I'm going. And it's not apply the word of God. And it's not farira mwari. And it's not zidzisavamwe kumachishu kedu on Sundays. And it's not washakanaka. And it's not a light the world. Tineta light the world. Ngoni danda zindafara kuti ya stiwi. Ye, chero wano nunga kuya, but watumbo ita 10 minutes uripano. Well done, my brother. Well done, my brother. Ndino farira, ndino farira wakuma, ndino farira wano anoda mwari. Ndinofarira vanhu vanoda Mwari, no matter what we then go and do. Asi kana tichinge tapedzerana Mwari zvedu zvinenge zvaitika, hanzi kana ndawana Mwari ndakwana nezvinhu zvese, kana ndawana Mwari ndakwana nezvinhu zvese. Well done, my brother. Bye, chichidhuwe, chichidhuwa kutoita kundidzinga, hanzi bye. Yes, bye, bye.